Right, manhero akanaka maZimbabweans. Madekwana ano nyasha dzashe dzigare mamuri nekusingaperi. Tinokatyamadzwa zvikuru especially nemazwi ari kutenderera pazvivhitivhiti nesocial media akataurwa naVamebho chinomona vachiti kana kuine vamwe vanoti havade 2030 ivo vachipikisana nesu vacharohwa nemadhironi ndava kana vekuiraki vakamborohwa nemadhironi vamwewo mavhaisi purezidendi akadonha nezvikopokopo. Mazwi avo iwayo anoratidza kusakura mune zvematongerwo enyika. Ukaona munhu amisikidzwa pamberi pevanhu achinzi mukuru wemadzimai, madzimai tinoziva ari vanhu vanouya nemaadvhaisi vanopa dzoreredzo especially mune zvematongerwo enyika, vachitaura zvinhu zvinomeka sense. Uyo anonzi Mebho chinomona akura, zera rake rasvika palevel yakafanana naMandiye, ende maitiro acho iwayo haana kwaanoenda. Toziva kuti achazongonyarara, ende zvinonyadzisa maitiro akadaro. Hapana vanhu vakataura matauriro akafanana naMebho aya vakazosastena in the political reign. Zvinhu zvinonyadzisa kuona munhu akafanana naningi naMebho chinomona achitaura mapwapwa akadaro ekuti kana kune vamwe vasingade 2030 vacharohwa nemadhironi vachafa, nekuti vachifananidza nemutungamiri wekuirani, majenaro ekuirani akaurayiwa. Saka ndozvaari kudai kuti even nevari muZimbabwe vasingade 2030 hanzi ngavafe. Saka ingava nyika here iyoyo yekuti iwe zvaunoda chete ndizvo ngazviitwe? Vamwe vanoti tizvide, wonzi hazvina mhosva mavhaisi purezidendi vachadonha vari mundege. Ari kuedza kutaura ndiani ipapo? Iye Mebho chinomona iyi. Taseka zvikuru takangoti Mebho iwe uri kungokunguruka zvako uri ikoko ukapinda mupolitikisi zvekuti wanyanyaita politikisi dzinoyevedza rinhiko iwe, zvekuti vanhu vanga vabva wanyanya kutya stereki kuti hanzi une mahwani manhingi stereki. Bata hana yako katatu iwe Mebho iwe. Unogona kutadza kurara pamba pako chapo pako pawagara uchirara everyday, unogona kutadza kuparara futi. Handiwazviona? Ukaona ana Mandi Chimene vatiza kuenda Mozambique, unoraramira Mozambique. Inyaya yemazwa aya. Bata mazwa ako aunotaura aya. Ndava magumo acho ane musodzi. Hapana munhu aunotyisidzira iwe pauri ipapo. Chitaura zvinhu zvokuti hanzi vanorohwa nedhironi. Dhironi racho riri kupi? Uda kunyaradza nyika kuti itadze kutaura kuti nyika yaipa, nyika iri kumorwa nenyaya dzekuti iwe unotaura nyaya dzemadhironi iwe. Nyika yese yasafira kuti wakaita mwana naMnangagwa, saka nyika yese ndizvo yasafira manje. Kune vamwe vari kuti taona vachiwenga nhasi vachisekererana naMnangagwa kwazvo kumeeting. Iwe isa nyaya iyi takabvira takutaurira takati nyaya haisi yavachiwenga kai. Inyaya yevana veZimbabwe, otherwise vachiwenga vari kutojowo zvakanaka nekuti ndi vice president, hapana pokuti vangazoshaya semurwi worusununguko. Nyaya iyi haisi yavachiwenga, nyaya ndeyevana veZimbabwe vari kungoti uyu vachiwenga vari nani pane imba vai. Takatomboisa ivo, nyika inotoita nani than zvairi. Saka zvekuti hanzi vazopfeka hembe dzakafanana ikoko kana ikoko vari kutaurirana zvavanotaurirana, it's nothing to do with us. Handiwazvinzwisisa. Takataurira kudhara takati kana mangwana chai vachiwenga vakabuda vachitoti pamberi naMnangagwa ngavaende ku2030. Takataurira kudhara hazisi kuti misa kuti dzinge Mnangagwa. Tinongomudzinga vachiwenga vacho varipo. Handiwazvinzwisisa. 2017 Mnangagwa aita seko. Ndiye aita slogan yainzwika nenyika yese achiti pamberi naDr. Stop It. Achipfeka hembe yanga ina Dr. Stop It. Mnangagwa paakazonotaurirwa nyaya dzekuti ndiri kudonhedza mangwana China gushungo kubulawayo, anga akatopfekawo futi hembe yanga itone mufananidzo waDr. Stop It naMugabe. Saka munotitaurira kuti kudii kana muchita vakatobatana, zvokubatana kwavo don't care about nyaya dzavo dzinotaura vachiwenga navaMnangagwa. Nyaya haisi yavachiwenga, nyaya ndeye vana veZimbabwe vari kuti ayewa
imi vachiwenga titungamirirei. Even vasingade tichavamanikidza kuti vatitungamirire. Ndozvatichazoita izvozvo. Tichavamanikidza. Because pavakatombotaura ipapo kuti havade huori ipapo ndopatakabata ipapo ndopatakatoti henaro uyu mutungamiri anenge ari nani pane uyu. Ipapo pavakatomboramba mari yechigananda chinonzi wiki nochivhayo kati iwe 50,000 yako dzokera nayo yakasviba. Ndopatakaona kuti no henaro haikaka ndiye mutungamiri atiri kutsvaga uyu. Animazonaka. Saka hatinei nezvese zvimwe zvezvamunozvikira muchitaura musocial media zvinotaurwa nevarakashi vachitora tumapikisha twavo vakagara vari vairi vachisekererana iti we don't care about it. Hatinei nazvo izvezvo. Isu yakuvaka nyika inonakira munhu wese. Tichiti ngavapinde vachiwenga takataura kudhara ende ticharamba tichingotaura. Tiri kuda kuti vaite hurumende yembatanidzwa nemamwe mapati nemaorganization akasiyana kugadzira taumboisa chimwe chingungundengu chilegendary chegovernment chagadzira zvinhu zvokuti munhu wese wega akaenda so paATM akanozviwa US so paATM anofara. Ndozvatiri izvozvo. Akaenda kuchipatara so manesi anenge achirapa vanhu nemwoyo unoda because anenge achitambira mari. Unoziva mari dzevashandika. I think maZimbabwe mari dzevashandi chaidho nemaminerals ese atinawo. Hatichada maminerals anobuda outside the country. Taita make sure maminerals ese anofanira kuti aende kuFidelity. Toona kuti hakuna gold inobuda gold kana ichibuda rinofanira kubva kuFidelity. Tira kuti vashandi vanofanira kana vazohorawo mari imwe ishoma. Vanofanira kuti kana vahora 1000 US ndiye vanofanira kunge vachihora 1000 US. Mushandi wegovernment ngaahore 1000 US muhomwe yaanofanira kunge achienda nayo. Kwete tuma 250 twamuri kuwapa netumabhondi nechino zvimazigi zvezvinofanira kutaiwa mapepa ekutoilet aya anofanira kutaiwa aya mapepa ekutoilet aya. Andimazvona. Vana vechidiki nyaya dzemadrugs siyai. Nyaya dzemadrugs dzasvika panhano yekukura. Hamusisina decision makarova mutoriro iwoyo. Munobva maona unge zvakanaka kwazvo. Siyai madrugs edzai kuzvidzora. Hamuzova muri vatungamiri vane dignity mangwana. Kana makava muri vanhu vanoshandiswa nemadrugs. I think next government inofanira kuisa tough measures against nyaya dzemadrugs. Because vakomana vedrugs vari pasendero apo vari kuenda vachipiwa mari mavanoenda umu. Havasi kubata vanhu. Vanotone nzvimbo dzavanokolekta mari vachipiwa mari nevanhu vemadrugs ava. Handimazvonaka.